Rider Studios. So your love can do it again. Chihuahua, it's to be me girl. Mwana kushimanyira mwe wako ndiyano kukonera nokuzembera achikuyemera ende ukataura notera pasina kana nokutorera mumwe wakuti habe yakuchovera haana kana chanokurambira garawa murumbidza nekuti ndiyetsamira asingape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera chindiyemera ndiye ane rudo vanofarira nekuti anonditsamira asikape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera vekwedu natipembera ende ndiye vanagana nekuti ndinaye kusika muguva ndichamudiridzira vamwe sekungeruva nekuti apa naa nonditorera ngirozi yakadai akuya vamwe vanofananidza naye ndiye vangu nekudini ndinodada naye arikambosiyana kunyangesikanditatukanaanonditsamira asingape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera chindiyemera ndiye ane rudo vanofarira nekuti anonditsamira asikape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera vekwedu natipembera ende ndiye vanagana kunyangosikana 2 by 2 our love is true wandinamira kuita kunge tatu iwe ndiwe zvese pese pese chese ndoda nekutapana kone mumwe anondifadza baby ndinodada newe hakuna mumwe wandingade achaita sewe nekuti anonditsamira asingape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera chindiyemera ndiye ane rudo vanofarira nekuti anonditsamira asikape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera vekwedu natipembera ende ndiye vanagana smartinomechesa rudo nondipengesa ende rudo rwangu aupe vakambotengesa andakivutsa baby hakuna vangatsive ndiveshimama nekuti kana vuripo wabva wanika masaka unenge vuripo kwandibudza padama ndiwe chepapatotenda nekuti anonditsamira asingape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera chindiyemera ndiye ane rudo vanofarira nekuti anonditsamira asikape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera vekwedu natipembera ende ndiye vanagana pasina izvozvo akamwanaka kushimanira mumwe wako ndiyano kukonera nokuzembera achikuyemera ende ukataura notera pasina kana nokutorera mumwe wakuti habe yakuchovera haana kana chanokurambira garawa murumbidza nekuti ndiyetsamira asingape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera chindiyemera ndiye ane rudo vanofarira nekuti anonditsamira asikape anditsamwira ndiye vamwe ndinofarira anondizembera vekwedu natipembera ende ndiye vanagana pasina izvozvo Rider Studios.